Anna Honde has been criticized for preaching love and unity among Zim socialites. Uye ku professor publicly that she loves Maitt. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe and to watch this video to the end. So Anna Honde angonyora soon after the event. Maitt vakati event yakunopera vachipa vatanga kudana ma socialites aivepo. Anna Honde chipotra bukoza antijowi biwe jira mbuya pia vanhu vese vachiuya pa stage. So after that Maitt vakabva vangotaura nyaya biwe jira vachibva I love you guys zvikapera zvakadaro. Saka Anna felt that she belongs zvachose. So akabva angotaura akati wedweka one love ladies, continue being real, chikuru kupinda denga, I love you all, I repeat, continue being real and loving one another. She also wrote an open letter kuna Maitt akati she is favored and I love her so much. One of the few people I feel safe when I'm close to. You are very genuine with your feelings. I repeat, I love her so much. Congratulations, Sese. You know me, I love real people. I hardly attend events lately, but this one I couldn't miss it zvachose. So hazvina kugara zvakanaka nevanhu vebitterness. Havana kuzvifarira but vamwe vati iwewe ingoti congratulations chete ugumira ipapo, usataure zvinhu zvakawanda, usazvivharire madhozi netuma statements tusina basa. A simple congratulations was okay. So vari kuti zvaataura izvo zvokuti people are I love real people, it is implying that there are other people that are not so real pa social media. Vamwe vabva vangoya nematheories avo vakati ari kureva Madam Boss, uye vari kuti Madam Boss next time kana pakaitika problem vasabatsire Anna Honde, because recently when she had a breakout paskin yake Madam Boss paid for all the bills kuti agadziriswe. Vamwe vakati she is doing very well and arambe ane the side yake. From statement raataura andione anything wrong, she is just appreciating zvanga zvaitiwa zvakanaka. Vamwe vari kuti just love her zvekuti I feel safe when close to her. Ratova drama, uyu anopanduka within some seconds. Kukanzi itori series kwete drama chairo tinenge tichitozviziva, zviri kutobuda sweet tinenge tichizviziva zvatiri kutoita, and we love her for that. Point of correction, feeling safe is a pretty strong word. Kana usina kudyirwa mari yako yeround haungambozvinzwisise, wopiwa ma-empty promises and blue ticks. Vakakomborerwa zvavo vanodiridza dzinde remufaro wavo nemisodzi yevamwe. Tazvinzwa, but usazoti kunzungu nekunyimo kuva nhasi umire ne-one side ndatopedza. So ndimi vanhu vanopesanisa vanhu, tisataure mazita. So izvi ndo zviri kubuda pane vanhu vanosupporta Anna Honde. Vari kumuudza kuti point of correction, just say kuti you support her, you are happy for her, zvese fiti izvo zvava zvimwe. Patricia Jack haana kufara nazvo, abva ngoti Anna Honde, I'm very very demure these days, but usade kundinzwa zvangu, you are very very fake human being iwewe, handidi kutaurisa salam aleikum. So ndo new statement ka semunhu ari kuDubai. Vedway vari kuti yako life chaiyo is not to make sure chimbomira kutaura zvenhando uite zva Mr. C Shugeta uyu chematama. So the rumor is Madam Boss vaiziva zvemwana waButterfly naShugeta asi havana kuudza Anna. Anna felt kuti Madam Boss vakamubetray since aifunga kuti they are close vamboendesana kuma treatment, but it was not her place kuti ataure nyaya dzaShugeta. Plus Shugeta wacho anditi manga mangorambana zvikaita a public announcement kuti you guys hamusisiri mese, futi yagara haisi business ravo zvachose. Taira haapindi panyaya idzi, but chiita zvambuya Pearson hako, because ndo timu rako iroro, siyana na Madam Boss guys ka. So it becomes very difficult to judge, because yes vanga vaimboendesana my treatment vari my friends supposedly, but kana uchishanda nevanhu muindustry yakadai hazvidi kuti uve munhu wemakuhwa. Shugeta aizoreacta sei then akanzwa kuti Madam Boss ndo waburitsa nyaya yake naButterfly. They were supposed to make an announcement voga sevanhu vakuru pane kuti Anna atsamwire Madam Boss iyi kuti sei vasina kumuudza.
zvitori obvious guys kuti this was meant for Madam Boss. Okay, so nyangwe ikaita fake makafanana mese masocialites, saka mutsvene wacho ndiyani, mese muri kutsvaga malikes. So Patricia Jack angoudzwa kuti no guys, tiri kukuzivai mese masocialites, pane chinhu 1 chamuri kuda, mese muri kutsvaga content. Musiyei akadaro, handichada kumuona ari padhuze naMadam Boss. Zvekuenda kwake zvanga zvisina basa, akaita zvakanaka, but nyaya yekuda kuita kunge wakutosvotesa ndo yatozoti bhowa manje. Anyway, takamumirira rimwe zuva hedu, hapana musi usingasvike mhandara yenyika, ende tichamuseka one day agochemazve. Hanze handichada kumuona ari padhuze naMadam Boss guys. Masocialites aya anotopersonalizwa zvekudaro mumastreets umu. Zvakaoma zvacho. Alright guys, so she never mentioned any names zvachose, haana kutaura zita remunhu zvachose, but people always come up with their assumptions vopedzisira vatoataka munhu over nothing. She just preached love and unity, achibva ngotaura kuti iye anofarira people that are real. Zvimwe zvekunzi kwai ati Madam Boss kana kuti ati chi, these are actually comments that are coming in nekuti vanhu vanoziva mafeuds ari kuitika mumastreets. Maybe anga achireva ex wake, maybe anga achireva butterfly wacho, kana kuti chi, hapana ari kuziva, but bitterness sekunge iri bitterness, vari kuti ivo ana ari kuda kutinzwa. Tinotangana naye izvezvi tikamuitira malive back to back, tichiwana mastars futi nezita rake, and actually the ring that she is busy portraying and pushing so that everyone can see haisi yagai angari pado naye uyu. She actually confirmed that kuti yanga isina ina guy, but they actually work together and they are dressed by the same company, so that's why she brought that guy as a date. But iye ane munhu wake, munhu wacho why asiri kupostewa pa social media zvibve zvangopera, zvibve zvangu ionwa out. Shugeta actually wrote akati handisi tombofila jealous nekuti chimukomana chaari kufamba nacho icho hachizi kana type yangu, ini ndiri hanki, ndiri bhogwe, chibage chepachuru. So ndo zviri mumastreets izvi guys. Ana Honde has been attacked left, right and center for what exactly no one knows, but just for standing with Maitt. Zvimwe zvese zvakuya guys itori series chaiyo, drama sezvaataura. Do leave your comments on what you think kuti Ana Honde akanganisa here, because if you do not preach love, then there's so much hate iri kuitika mumastreets umu. What people need to do as socialites is to stand together.